Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHarare 263 pano pachege chikuzivisai manews updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nhasi tine nyaya iri kupisa zvaizvezvi. Kana tichishanda tiri mumedia industry ndatishandei tese mune zvakanaka. Ndine vanhu vandinavo vachazviintroducer kwamuri vega muri yeZimbabwe. Tinani nhasi? Panapa muna director Mr. Wilson Films. Channel yakanzi director Mr. Wilson Films pa YouTube. Ndo pamunowanika, right? Yeah, zita kuti I'm a director we Mr. Wilson Films. Right. Then channel yedu yakanzi Mr. Wilson Films. Alright. Unoyo wamuta naye ndiye director we Mr. Wilson Films. Alright. Ini panapa ndi runnings ndiri actor we Mr. Wilson Films. Alright. Takutotanga munoziva kuti isusu atirove imbwa takaviga mupinyu, tinongobamura ipapo. Nyaya yakamira sei director? Ndingangoti nyaya ndauya nayo muchidimbo. Tine movie redo ratiri kuita rinonzi The Evils. Saka pamwe pacho ndine urombo nemafanza. Handiti. Bosofa tichiri tika-uploada episode 1. I'm sure episode 2 riri ready. Episode 3 rine ma challenges, episode 4 ne5. Saka tanishandzane mumwe wedu vanomuzivira pa 3 witches anzi Prophet Gungwa, handiti. Saka tichishandidzana kudaro, handiti. Saka chinhu chiri kunetsa chinhu 1 chekuti tiri pakati peproject, handiti. Prophet Gungwa vakuti havachakwanisi kunge vachiuya vachipedzisa movie nekuda kwekuti vasainwa naNaiZaBoom. Alright, gantange zichidai. Prophet Gungwa ava vakatanga vachiita kuNaiZaBoom, right? Yeah. Kwamuri vakasvika sei? Masvikiro yaita Prophet Gungwa ndingangoti muchidimbu. Inini zvinhu zvekuti handikwanze kutsvaga maactors ari kubva mune mamwe mamedia nechichi stuff. Ndine cast yangu yakazvimirira pachezvayo. And Prophet Gungwa munhu tingangoti wemuarea yedu, handiti. Ndine mafriends andinotamba nawo ndiwo vakauya naProphet Gungwa, handiti. Zvisinei vauya naye vakati pane munhu anonzi Gungwa uyu, handiti. Anoacta kuNaiZaBoom so. But ndingangoti muchidimbo ndakambotanga ndichitsika nyaya yacho nekuti ndoziya, ndingangoti nyange akabva ikoko ndinoziya mashandiro andoita. Even uyu marunnings actor angu handingabvumire kuti aende kune imwe media zvisiri pamutemo pangu, handiti. Exactly. But inini chiri kuitika ndechekuti ini handisiri ndakamutsvaga. Munhu vakauya vega, handiti. Vakandiudza kuti tine effect mawira akaita akandiudza kuti ndine mamuva ndoda kushutwa personally because iye asina kumira nezvangu, asina kumira nezvaNaiZaBoom, handiti. Ndobva atamba tataurana zvatikataurirana, handiti. Hatidi kuzozisa edu muri yeZimbabwe zvakadzika zvatikaita zvatikatauriki, handiti. But ndaida kubvunza kuti hazvitauriki so far. Zvakadaro, handiti. Saka tine kakwira ndikatikaita ndikati iwe kana uchidai so uyo kwangu chiita se uchiektawo kwangu ndichishutawo kwako from agreement yatikaita yatikawirirana, handiti. Saka pakudaro inini ndine mubvunzo dzandinoita because ndine mamwe maactors andombobva kune mamwe mamedias, like ndine mamwe maactors akabva kuna Matsanga. Ndoda kuacta ndodai so ndine zvinhu zvandinobvunza kuti iwe chawabvira apa wabvirei uchiya kwandiri, handiti. Ndozoti pamwe ndione maproblems because pamwe panopedza ndavenga nemamwe madirectors nekuda kwavo, handiti. Kuti pamwe ndinongokara ngoda kujobora tambira zvese. Sandida kubvunza kuti iwe pawabvirawo wambobvirei zvakangofanira nemusikana webasa kana achibva pabasa achienda pane rimwe basa unzi apapo wakambosire zvaifamba sei, handiti. Ndo maitiro andakaita. Saka ndichibvunzawo Prophet Gungwa, ndichibvunzawo semabvunziro andakaita, vakati no, inini naNaiza tinoita sei, hatina kusainira contract, tiri kungobatsirana pane zvo zvatiri kuita. Then ini ndakaramba ndichidzokorodza mubvunzo wangu chiti zvakanyatsomira sei, chida kunyatsomeka sure kuti boy here hazvizondinetsere pamberi apa pandiri because isusu especially inini handidhile nema-short movie, ndodhila nema-series episodes ndichitaidaro ma-episode 1 kusvika ma-season chichi titori nemovie ratikaita rakatopera rainzi Bamunini wangu, handiti. Bamunini wangu takashuta tikapedza, then takushuta The Evils.
I think I mean movie rekuti bamunini vangu profeti vedu ava vagungwa vanga varipo iri pamovie vanga varipo but vanga vasiri prophet ndakavaisa vari sabhuku vakatopedza rese rakapera rese. alright saka tandasarwa nekuenda museason 2 because season 1 rakaita se rakapera of which tatanga season 1 tapedza tikatayana no season 2 tokunoona muna 2026 iri tutira zva 2025 andi ta 2026 tazoripedzisa but so far tine movie ratida kuita se ranga ndakanyora ratida kupedzisa ndiri tikati ngatimborishanda rinonzi The Evils and Evils takashuta havaiuya in good books ende gungwa handina kana problem naye munhu anoziva zvaanoita se zvaanoita anouya in time anoita sei chese chamuda kuti chiitwa nda se anoita is a good actor handina problem naye manzwisisa but ndakazoshokekana nenyaya yekuti mukushanda ndofunga movie rate takatanga takudonopedza November takupinda muna December ende yanga yanguva yeholiday ende iri nguva yeholiday handina pandorambidzwa nokuti vaende kumaholidays then aenda then tapedza takuda kuti tichitanga tachamisika kundiudza kuti no ndazodzokera kuna Izabhumu kwayakuya. ndinoda kubvunza kuti pamakashuta iri rinonzi bamunini iri vanga vasingabudiwi naIzabhumu ndingangoti vanga handiziva kuti vanga vanetsana kusvika papi because handizive mashutirwo anoitwa kunaiza ndiye anoziva kuti handambobvira ndamubvunza kuti munoshanda sei munoita sei handibvunze hazvina inini izvozvo handiti but nyaya ndiri kutaura ndeyekuti patikaita bamunini vangu handiti I think vanga vapedza ravo rainzi chigwe 3 witches ndasikatorizivo ini ndasingarizive muvhiro to be honest handisi kuita kunge ndiri kuganza ndikuita se 3 witches ndasingarizive ndikatoriudzwa handikariudzwa nechivo netimu zvikanzi ndowe pa3 witches handiti then ini ndakazonoNaIzabhumu ndaiziva zvangu but 3 witches ndasikaita se singarizive totanga kutoriziva kuti donzi 3 witches racho nderimi ndepapa akaacta ndakazona mufesi zvatori good actor handiti vet abo ngatishande kana kudaro iye ofuchi pandikudaroka pane pekuti kuti ndichibvunza unoziva zvinozonetsa kumubvunza kuti uchiri kuendera kana kuti usitase auchaenda handini but ndini semafungiro angu nezvinhu zvanga zvakuitika ka I think anga akusaenda because pane movie rakanzi Forest something andikazosecha ndiye akandiudza akatondiudza akati pane movie rinonzi Forest but handisi kubatika nyaya dzebasa but anga astoripo pamuvhiro iroro handiti then ndikashanda semashandiro atikaita taakuita iri rinonzi The Evils ndo paakazondiudza kuti this year ndine mawirirano andaita nadirect handiti ndasenderana macontracts form nechichichichichi but matauriro anga achiti it's like kuti munhu amene utakaona maprojects edu here handizivi ndobva mutichidzoka ngatisi takuchisainira takuchibhadhana nachi mari dzedu handiti pane zvanoda kubvunza ipapo kubva zvataura kuti ndakudzokera kuna Izabhumu kuvhura kwamakamboita mavhidhiyo sena Izabhumu makambomuona here kana kusangana naye sezvandamboreva paipaya kuti inini ndikatora ndichiti ini handisifaniri kuona sometimes madrama emuZimbabwe munzwisisa indosocializa nemamovhi ekuna South Africa states chichichichichi kana Nigeria ndoona handiti but zvinhu zvekuti tinosapotana pachedu chinhu chekuti ukangosangana nacho uita se oonawo but kuita zvokuti ndinosecha kuti zviri kufamba sei even paakandoudza handinamboenda kunosecha kuti aripo here izvizvi hazvine inini iye kana ataura aita se ataura but ini chikurukuru chandinoda kuedza kuudza even mhuri yeZimbabwe even kwaari even iye Naiza handizive chinhu chekuti ngavape mukomana isu hatisi kuti kuda mukomana navaite se ndavasenze naye but chandiri kumbira nechekuti mukomana anga chiri pakati peproject handiti takungokumbira kuti mukomana auye apedzise masense ake timite face out tozoti chienda bo zvinonetsa kuti tingoti gungwa hasisipo iye anga ari main character handiri kuona saka ndiri kuti akauya akwanisa kuuya mukomana akapedza masense ake tochiona tomubvisa mumovhi sei handiti even kune vateereri vari kuona maybe handingati maybe zvinhu zvakutoitika handiti ndinotokumbirawo kuti vakaona mukomana asisipo ofuichi aibuda ndiangatori main character futi ndine urombo nepapo because mukomana ndataura ndikati
vane macontract forms avakaita se vakasainirana akuti kuti hanzi handichakwanisi kunge ndichita se ndichiuya uko. Alright. Before interview inoyi makambozama here kubata mukomana makataura naye kumukumbira kuti tiri kukumbira udzoke upedzise main characters atanga takakuita? Ya gongwa ndakamubata. Effect ndingangoti haana kutanga kundiudza kuti adzokera kuna izi. Ndikaita kuti andiudze inyaya yekuti ini ndana muti chiopedzechi movie ndobva azondiudza mashoko akandiudza. Ndakati iwo ukwanise here kutaurana naIzabom kuti chi ndine movie randakasiyira pachi panzira ofuchi ndaungokumbira ndite se handizive maybe anenge achita se anenge achitya kuti mimi ndakataura pakadai vanotadza kuti ase kunzwanana handiti handizivi yangu mashandiro anoita ikoko handiti but inini chikumbiro changu chekuti dai mukomana dai akwanisa kupedza masenzi ake ini handiona kunge dai panoti tine problem but problem iripo ini sadirector ininika iye naIzabom anotosangana nazvo zvakadaro zvekuti ukagumira muchinhu munzira une machallenges sadirector uchaita machallenges kumafans uchaita machallenges kune mamwe maactors unoita ungori kusenzesa maactors mahara nekuda kwemunhu wanu urwa kuti ngatidzokorotse ngatidai utonge if munhu ari kubva mumba kwako kusvika mushandisa ubva mudzosera futi ubva kuti chinhu cheche hachichakwanisi kuenderana achimberi saka zvinhu inini ndingangoti zvinogona kutadza kundibata-bata because ini basa ini ndagara ndoita se ndinongouya nezvinhu chingoti ngatidai handife ndakalusa upa handife ndakapera simba but kune maactors havakwanise kuzvinzwisisa zvinhu zvakaita se zvandiri kutaura vangonofunga kuti tiri kungovasenzesa. Saka ndo chikumbiro changa ndichikumbira kuti dai vakwanisa vanzwisisa asi vakasanzwisisa kuti mukomana uye apedzise project handiti ndinenge ndakusiya message kumafans edu vana mama nana baba nana gogo nevechidiki kuti ndine urombo kuti kana muchinge maona episode 1 yeThe Evils handiti kunana episode 1 episode 2 episode 3 aripo episode 4 haako episode 5 hapo 6 mukazenge makumushaya apapa ende maona story yacho marongero andandakaita ndakutokwanisa kutochinja manyorero kumberi anga akaitwa bhozi ndakarinyora ndakaripedza ndakutochinja futi zvimwe zvanga ndakaita because of that. Saka ndinotokumbira ndine urombo kuti wakaona padai so ndiyo nyaya yacho rita se yakonzeresa ndati ndipe advice kuchi kumhuri yeZimbabwe ende chimwe chinhu chandoda kuedza kutaura ndechekudai so ndechekuti kune vese vaya vanezenge vavhiringidzana nemedia yavo especially ungave uri kupi ungave uri kumedia yipi inozikanwa zvinenge I don't think kuti ndichakwanisa kunge ndishanda nevanhu vakadaro ndokwanisa kugamuchira munhu andoziva kuti uyu ari kubva from scratch munhu ada kutotanga because munhu ari kutanga kuda atoti ndine zita kandinako anonetsa ndakatombozvita kunana baba Tensen ndakatombowashuta but zvinhu zvakazonetsa pamberi apa zvokuti baba Tensen wakazonga kutokumbira kutoti ano chinhu chatashuta chinonzi handiso hauise paYouTube yako content rangu randafunga zvoisa kumaakaunti angu ndakatozonetsana navo mushure mekuti hamuna sindira mandipa hamuna zvamaita afunga ndini imimi pamashanda ndepapi handiti ende ofisi ndakatowapa permission kuti iseni kuFacebook kwenu but kuYouTube chinhu changu ndakabva ndazvidelita from there ndaingotiwo zvinhu zvangu itikowoshi zvepapapa but zvaizvozvo ndinoti ndadzidza pakuti vanhu vanozviti vakamboonekwa vanoita mazita vanonetsa kushanda navo. Right, muri yeZimbabwe nyaya mainzwa kubva kuna director. Mashoko ekupedzisira amungadiwisira muri yeZimbabwe mungade kuti chi? Ndingangoti mashoko andingakwanisa kupa muri yeZimbabwe ndiye kudai so ndiye kuti muupenyu hwako pazvinhu zvaunoita iwewe ndiwe munhu wacho ronga zvinhu zvako in order. And the second thing usatye mumwe munhu handiti iwe usati wada kuita chinhu tanga waronga handiti because waenda kuti tanga waronga from example zvandiri kutaura zvokuti munhu aenda obva adzoka handiti obva ati ngatidai handiti kuroti kuti hapana kurongeka kukaita se kwakaitira handiti kwotobva ati ndanzi ndidzoke uri kushanda nekutya munhu muzvinhu zvako handiti usalimite
atrako, nekuti munhu ari kugadzira zita, munhu ari kudiwa nemhuri yeZimbabwe, munhu ndiwe pachako. Usazvilimite, ziya zvinhu zvaudaita zvauda kuita muupenyu. Handiti hausi kushandira nhingi, uri kushandira mhuri. Hausi kushandira kana kuti ushandira kuti uyu achazonditi zvakati. Iwe uri kushandira mhuri yako, uri kushandira mafani kuti vanhu vaite vanakirwe. Saka ziva zvinhu zvako zvauri kuita. Kune vaive vari kuda kutanga kupinda muindustry, maactors, even madirectors, I'm sure mazvinzwa kuti kana uri director uda kupinda muzvinhu, usamhanyire kuti ndatora nhingi, achataura mune mazita, ndataura nhingi bhozi ari kupisa ndomisa apapa. Zvinhu izvozvo zvinokunetsa mangwana, unless kana ungori munhu ari kungoshandiswa padzidziro racho roda kuita, because filming ibasa, because handisina kuya kuzotandara, ndo panobva mari yechikafu, ndo panobva mari dzeshe idzodzo. Handiti chimwe chinhu chechitu ndechekuti pandataura kuti maactors handangu kutaura nevese vamwe vanoda kushanda mamovies, handiti new characters vari free kundibata, handiti, but kune vaya vari kuzviti vane mukurumbira, kana une kambani yaruziva kuti handine uromba, handichakwanisi kuita zvinhu zvakadaro, because kudzidza kuperi ndatodzidza zvinhu zvandatoona ipapo, handichakwanisi kudzurudza that mistake again, handiti, but vari kuda kutanga kusumukira munawo mukana, because papapa ndine vanhu vakawanda ndichatoisa, because ndine movie rinonzi The Evils, handiti, maybe munhu handichatongopinzawo zvangu munhu wekutoti is a brother kwandiri, I'm sure mwanomuziva anonzi Blamose padiwa pamoja. Munhu iye takati chamupinza kumberi, handiti, like mumwe munhu wandino is friend for me, Pogba. Pogba hana hai media ndaizototaura, tine movie ratikapromisa kuti tase tikushanda tese, and I'm sure muchamuona that project, handiti. Vamwe vese vari kuzviti kana nditora nyaya yemamedia, because pane vamwe vanoita maskits, it's like kuti vamwe vakaita comic kuti vanaita sana nani wakakuti ngatishande, haukwanise because unokwanisa kushanda nawo because munhu akazvimirira pachake, kwete munhu ari kuzviti ndiri kushanda kunaisa tomboti solo abva kunaisa boom wati ndanesana naisa boom panyaya yakati ndakuda kushanda newo, nyange ukauya usafunga kuti ndichaita ndichakutora, handichakwanise kuita izvozvo, handiti, because mangwanaka muchafuma magadzirisana futi moita modzokerana, zvopararira inini manje ndindakusana ndapa mangwana. Saka ipapa handichakwanise, ndiri kukwanisa kutora bhezi remaskitsi vese vari free kuti tishandidzane nevanyowani vari kudaita vari kuda kusumuka. The Evils ndo movie ratiri kuita. I'm surely ndichagona kukusira itrailer ameno kana muchida kuzovaratidza. Trailer ndo riri kuteera pekupedzisira. Mune mashoko ekuzidzisa mhuri yeZimbabwe, remember namba dzadirector dzavangonzi director ndo namba dziri pascreen idzodzi, varida kuvabata, varida kusimudzirawo graft ravo vabatei ipapo. Mukoma, mune mashoko amuda kusiyira mhuri yeZimbabwe? Inini mashoko anoda kusiyira mhuri yeZimbabwe zvekuti mhuri yeZimbabwe kunyanya madirectors, kuti mumedia ngatibatane muindustry, zvekuti maactors zvipo zvirimo, asi nyaya yandoona yekuti vamwe vanongoti ndini uyu, asi ndoona kuti tikabatana isusuka tinoibudisa chinhu chimwe chihombe chekuti tinotosimudzawo mureza wedu weZimbabwe. Tikaona mumwe munhu ane chipo ngatibatane, kuti venaiza vacho naivawo veMacdom nevamwe vakasiyana-siyana, mabest actors aya, poitwawo chimwe chinhu chihombe. Ndozvandotoona zvinenge zvinotoita izvi zvekuti vanhu machallenges atiri kusangana nawo muindustry kukumbiro hwangu kuti dai vanhu vambomira, then kune nemafans edu atodawo kusapotwawo, mungasvikawo pachannel yedu inonzi Mr. Wilson Films, musubscribe, mulikeawo, todawo support yenyu.